makadi sokosoka muri ndemba kuti muri right yerangu zitamambukadza sungura popopo chirongwa kusungura mutunga dzese nasi tamboti timboita ma exclusive interviews ma live interviews tozati magara muchungo chemerero tai mambukadzi toda kunzwa ningi toda kunzwa chakati toda kunge tichiziva kuti ningi zvamuri kutaura saka ini ndakaona zvakakodzera kuti ndifambe gwendo kubva kuzvishavani kuya kuno Harare ndichivinga veteran producer wesungura vaBhotho Nyamondera ndinawo pana paBhotho taurai nevatereri kwazvai vatereri ndinochena zvakanyanyisa maybe tisikadi kupedza nguva yedu vaNyamondera mumwe munhu anganga achida kungoziva kuti ndiani anombonzi Bhotho Nyamondera chii chinoitika nokuti sometimes unozongonzwa kuti macheso but munhu asingazivi kuti chii chinenge chichiitika kumashure kwamacheso saka chimbotsanangurai kuti muchidimbu who is Bhotho Nyamondera akura sei ane mhuri yakaita sei personal life yenyu maybe muchidimbu munhu achingoziva unoita nezvei alright inini ndiBhotho Nyamondera ndakazvarwa kwaMutare gore 1959 ndikaenda chikoro both primary nesecondary ikoko ndakazouya kuHarare na 1978 ndakanyarudaidzwa kumurudza vana mabheni vana mukomatanga vana lwemuhlanga vanga vane bheni vanga varifoma so vatambobatana then ndakatanga kuenda kuma recording studios na 1978 ndaidaidzwa kunoita madrums ndozviridza madrums ndaidaidzwa kunoita madrums emaadverts majingles aya kuadvertisa kustudio Handshake Studios and then from there vanhu takashanda zvakanaka takawana kushanda zvakanaka nevaridzi vestudio so after independence now pakauya mabhendi akawanda muziva echimurenga nevanhu vakawanda vanga kuda zvekurekodha because I think industry yakagadzvinyirwa kudhara time yacho kudhara nguva before independence saka vanhu vazhinji vakaona mukana wekuti varekodhe mabhendi pakatanga kuita flat saka varidzi vestudio vanga vari varume saka vakati mabhendi atiwandira panapa plus I think you unoassociate more music yacho understand more than chizvakunoita isusu ungada here kushanda nawo utrainer as an engineer ndikati okay let's chat 1980 that was June 1980 ndipo ndakatanga kushit studio ndatrainer then after about 3 months akati alright wewe ndatanga ndapuwa 4 brothers makorokoto yeye ndio makatangana chibunda kudai yeah but wanguri padhuze vachinibatsirwa zvinosanganisonzwisasaka ndipo takatanga zvirekoding saka ndakashanda nekambani yeShade Studios for 2 years after 1982 ndopatakazojoina Drama Records as an engineer futhi because wanga wabuilda studio but wanga wasina munhu aioperator and Shade Studios wanga wacho wanga wakubuda kunze kunoziva wanga wachinda wakabuda nguva yekuzvitonga takazvitonga saka Drama wakabva watengesera Drama equipment yavo endebva ndangoendawo nawo wanga watoti offer post ikoko ndipo ndatanga kushanda 1982 I think was September 1982 yeah ndakashanda as an engineer papa namaproducer ndashanda nawo aiti baba Abinyo Mapfumo was my younger immediate boss wangu na Tony Rivet wasonga vari madirector ekama ndowanga vari maproducer vari in-house producer wedrama vaNyamondera ndikubata nyaya ndikati kunge tichikungotaura senawo so that vanhu vesungura kati muri sungura musazonyanya kuti mambukadzi kana vachitaura nengo vachikunyepera kana kuti ndoda kuti mungozvinzwira mega nhasi nanyatsokuya panapa zviri live and direct vaNyamondera matsanangura mimi nauye kuti makauya mukabva mapinda kuGrama and Order kuti makanga muchiridza madrums then ubva matrainiwa kuita kuti muive engineer handitika saka ndoda kuziva kuti imimi saproducer nditika right now tikuna kuti maproducers mazhinji vamwe vanenge vachiita zvekuproducer music munhu anotombopinda achinoimba achinoita sei hamuna kumbobvira mada here kuimba kana kuti makamboimba kana kuti handizivi chipo chinhu chakanga chingori pamadrums chete here besides kuproducer nokuti tozati unenge uchiproducer meme titoziva kuti izvozvi zvinogona kunge zvichidai kana kuti zvakamira sei okay inini zvangu madrums ndo ngati main instrument anoridza but ndogona kuridza futi keyboard gitari ndoridza futi but haisi instrument yangu handisi as comfortable as ndichiridza madrums but ndinoridza ndinatsoziva makodzi acho kuti zvinofamba so zvinofamba so uko kumbofunga kuti dei ndakamboimbawo kozi handisambonzwa kuti pane song 1 yaBhotho Nyamondera hamuna kumbobvira iripo zipo dzakatowanda takamboita project nana Alec naNicholas vachiri vese yavenzi Museya Tuna papenda group kakainzi Museya Tuna kemustudio takangu kafoma mustudio saka mainstruments ese aripo ndindairidza iye waizongoya kuimba Wow. Then
ndikazoita nejirafu namukomatanga nemahobho aiwa tairidzawo mainstruments anga ari kwati pano reko tinonzi kwenya kwenya takaita futi andakaridza mainstruments ese mukomasando akazongoimba. Saka muri kuzvinzwira kakuti both Wanyamondera haangoziri producer chete anotopinda ipapapo. Saka kusvika nanhasi Vanyamondera zvekuti chero munhu akauya kana kuti ndini zvangu mambokadzi wesungura popo ndobva ndauya ndichiti aiwa Vanyamondera ndoda kuti mundiridzire mainstruments akada muchiri kuzvikwanisa. Zvekuti ini kana ndine time ndozvikwanisa because kana chiridza zvimwe zvinhu izvi madrums ana problem kana chiridza zvimwe zvinhu izvi I'm a bit slow because haisi instrument yangu chaiyo but ndinenge ndine ideas zvinoda kuita zvekuti pandakaita kwenya vanotaura I spend a lot of time studio chiita mbichana pa each part yakanditorera nguva because handisiri very comfortable nazvo but ndinoita. Ndinotenda. Alright, tichidzokera hedu kupersonal life yenyu mambotsanangura mukati makakura kwaMutare ndodha toda kuziva kuti right now imimi nemhuri yakaita sei, mune mudzimai here, mudzimai wanyu ari kupi, mune vana here, mune vazukuru here, zvakamira sei? Okay, inini ndakaroora ndine mudzimai asi ari kushanda kunze kwenyika yapapara zvinezvi. Ndine vana vatatu vanoti Sinikiwe, Sibongile naFarai. Sinikiwe ari kugara nomuHarare naSibongile. Farai mukomana ndiari kuSouth Africa. Kwesho ari kuchitsvaga basa vazukuru ndine one anonzi Kristo ari kuSouth Africa ari kuita ari college. Okay, alright Vanyamondera vateereri wakateerera usakangana kuti FM 91.8 kana kuti 101.9 paFacebook tinoonekwa super Facebook page inoti @FM, paInstagram triple @FM Zim, paTwitter @FM Zim zvakare. Usakangana kuti kana uri kure kusingasviki masaisai unokwanisa kuita live stream www.ifm.co.zw ndopatinobatikira kana kuno download application yaFM paPlay Store wobva watiteerera uri kwauri. Chirongwa chisungura mutunga dzese kubva nenguva dza5 kusvika nenguva dza6 every day tinenge tingoripo tichingotunga chete. Nhasi ndiri kutunga ndine maboth Wanyamondera vanova veteran producer muno muZimbabwe nyaya yesungura. Alright Vanyamondera tiri kutaura nenhau yesungura, music yamunoproducer imini ingori sungura badzi here kana kuti munotosvika kuna nazimudhanzo gospel nezvimwe zvakadaro mhino mimhanzi yese yakasiyana siyana? Ndingangoti kubva pandakatanga chaipo ndichishanda kuchita ndasingatomboiti zvesungura taitoita dzechirungu. Ana Dave Scobie, if you still remember Dave Scobie, ana Vullieni, ana Heart Mind and Creation. Ndaita zvakawanda wanda nemadvits yomusi zvazvizvo zvakanonekera kuchirungu. But ndakazoti ndapinda ipapa pandakazonhindika ndakugrama ndipo pandakanyanya kuzobatwa nesungura ndikazoconcentrate nesungura. Asi munokwanisa ndinoita zvangu but unoona zvinoita music unofanira kunge uine feel yacho nekuziva kuti trend zviri kuitika isusu takura kaizvo hachafambi zvoita wafanha wachiona zviri kuitika uko most of the time teti pamba takuzorora handika saka unoziva zvinenge chitika. Saka unoona sometimes type yemusic yacho inosuta maproducer mamwe because anenge achiziva zviri kuitika. ini nguva yanandi pagrama ndatanga kusungura hapana kona yeZimbabwe ndisingazivi. Ndaifamba ndichitsvaga magroups ndichiita zvandei ndichigara ndichikuudzai timu resungura kuti nova both Wanyamondera vaifamba vachienda kunoita maauditions kunzvimbo kwakanga kune muyimbiko kukosa. Nhasi tinenge tichizvinzwira mataura nawo kuti mumakura tiri kuzvionawo nemazveshuwa makore afamba ende nguva yemataura kuti makajoina grama paya pamakabva kuvarungu nezvimwe zvese nguva yafamba. Saka pane here munhu wamuri kutrainawo kuti anenge zenge achisara achibata basa ramanga muchibata izvozvi? Kutraina unotraina vanhu vakawanda vandakatotraina. Ndikugrama ndakatraina vana mukoma Peter Muparutsa, vana Wallace Muparutsa, vana Willis Mbirini, vana Prince Mbirini. Ndakashanda navanhu vakati wandei ndaitodzidzisawo. Vamwe vakutozviitirawo vega, vana Muparutsa vakutozviitirawo vega zvinhu zvavo. But munongoziva kuti zvipo zvinosiyana. Mumwe anozoda kuenda ikoko kuzosimbirira ikoko kwakadaro, mumwe anenge akuda kuti zvake ndiri kuita music yangu ndichinini, mumwe anenge ane chipo chekugona kudi kusimudzira vamwe vanhu. But imimi henyu Vanyamondera muchiri kunyatso kuzvifila here kubva pamazuva kana kuti makufila kuti mazuva ano ndakindawo ndichileka kana kuti zvakutowedzera nekukura? Music tingati ipassion. Hazvifi zvakabuda mandiri kungokuti maybe mwiri wacho nekukura ndokungazongokulimitawo masimba andandinawo kudhara kuti da kuita zvakadai asi passion yemusic iripo haiperi. Andinotenda. Saka mimi
time yenyose okay tim maybe uchangondibata ka iya FM 91.8 kana kuti 101.9 chirongo asungura mutunga dzose uine mambuka dzosungura popo atiri kutunga nhasi tina va both wa unyamondera aiwazve hapana munhu asingazivi zita iri kana uchiyetsoda sungura semazira ndokuita tim unotoziva kuti ungoti rari ngori zita ratotongoziva kuti pamadhiski pamakaseti rinenge rakangonyogwa kunzi pazasi produced by both unyamondera saka nhasi ndo andinaye pana patakagara tiri kumbokurukura achimbotinzwisa kuti zvakamira sei panyaya yekubudisa sungura kuti tizosvika patinenge tinakidzwa paya tibva tatamba kuseva tichinakidzwa ndo tinenge tazvosvika sei ipapapo ya FM ndo Facebook page ya FM Zemo Instagram page ya FM Zemo ndo Twitter handle titeverere papapo bvaungonzwa zvese zvekuti usasarira vanyamondera handitika imimi besides kuproducer music nekugadzira zvese zvamunenge muchigadzira muri mustudio mune zvimwe ere zvamunofarira kuita ndi ati mahobbies enyu kuti ano inini kana ndisiri kunge ndiri ndiri mustudio mangu ndichidai kana ndisiri kubatsira vanhu mamusic ndezvipi zvimwe zvamunofarira kuita ya chinhu chandinonyanyofarira inini kumbobva mutown ndombenda musango ndoenda musango mumagame parks ndiko ndinowanzofarira kufamba nekuraura ya ndikakutaura ndakapedza magame parks mazhinji acho ndakaenda ndakutoita member ndakutozi ndikasvika ndotopuwa anonzi mafomu zvekufila kuti ukaona uita census yechiyembuka utaura kuti waona chakati pakati waona zvakati ndaienda kokakawanda saka muri kuzvinzwa kuti wane zvipo zvakawanda kungosiri kuproducer music chat vanofarira futi kuenda kunoredza hove kweduko tine inonzi pala one record zvetu iko kuzvishava noko saka imwe time so mukazomboona free mukazishanira kuzishavaneka musamboregedza kubata mambuka dzosungura popo ndonokupinzisaini mahara mondoredza hove dzenyu ndinotenda alright evanyamondera maybe tichifambira kumberi edu tichimbodzokera kunyaya yedu yemusic yatinayo imimi makafamba nyika yose ndikuzvinzwisisa maybe tozopedzera nepati yeyo kuti yekumaartist and all that but jeni yenyu kubva zvamatsanangura kubva zvamatanga kusvika pane ino nguva ndonzwisisa kuti imimi muri munhu akuziva akasangana zvinhu zvakawanda machallenges chimbotaura major challenges anoti patime iyi zvakambondidzosera kumashure kuti ndisvike pane ino nguva ya pandakatanga chaipo ka ndingangoti ndichijoina drama nekuti ndandabva kupinwa history yangu yabva music yechirungu yandairidza unoziva kuti Tony Rivett anga ari murungu ndaiproducer dera rangu in my early days ndakaproducer dera rangu saka akandinzwa because ndakazonzi after about 4-5 years ndakazonzi right you can start kuita producer your own groups wotsvaga magroups ako woproducer as opposed kungogara uri engineer chete saka ndikati fine saka paakandinzwa ndichiitana project ndichiproducer nemusic akagara nemi pasi kazi ndegani kutaurire you mix like a white man ngurungu anitaura ndikati what do you mean your music it's for the white ear it's not for the black ear that time I didn't know kuti ari kureva chi because ndalabva uko because everything was just white zvinge zviri more refined yedu music iri a bit raw ndakazozviziva izvo later so I started incorporating that now mazuva ekutanga zvakambondidzosera mashure although ndakamboitawo couple of hits panana kuroja chete nana Bundu Boys vatanga urecorda and stuff like that yeah but kazhinji kacho because izvozvo ndakaita ndichiri kushedi saka obviously ndandine idea yekunhingi kuchirungu saka ipapo ndopakazondigadzirisa baba mapfumo akandibatsira zvakawanda baba mapfumo is Thomas kana kuti okay vamwe ndiye akandibatsira zvakawanda chipa maideas kuti okay tsvaga song unofanira kuteera zvakati unofanira zvakati unofanira kuita zvakasaka ndipo pakazondipa shungu dzekuti ndifambe ndichienda kana ndisina zvandiri kuita weekend kana ndichienda magrowth points just sit there and see people kuti vari kuenjoya music ipi and why then ndinoziva kuti why ndinochitowabvunza ndakasika ndizivi ndinani ndichivabvunza chionakidza apa chii then zvakadaro ndichikotora information pandaenda then at least ndinoziva kuti okay music inofanira kuincorporate zvakazvaka ndo zvinofarwa navanhu muri kuzvinzwa ka saka kana iwe uri kubasa uri kuita chinhu chaunenge uchifarira ka I think zvingori right apa ndatodzidza chimwe chinhu vanyamondera mandidzisa kuti sambiri no maifamba muchienda mobva manonzwa vanhu no munhu ari kuteerera chakati I think zviri right sesisu tiri kuredhiyo ka
tichambotofamba tichipinda muchangozona ndiri kumashure kwenyu ndichiboti saka munofarira radio iyi wai muchifarira chicha munofarira paredio aiwa mandidzidzisa ndinotenda ya FM net 1.8 kana kuti 101.9 ndo padzinenge dzichingobikwa chete dzesungura ipapapo kubva nengo dza 5 kusvika na 6 manheru zuva rodoka pasungura mutunga dzese muine mambuka dzesungura popo nasi ndiri kutunga ndina mabhopo nyamondera veteran producer vakaproducera vese mungazadza munoti shangu tidzo dzedzo mugemu irore ndo vacho vanenge vachiziva tichidzoka hedu kupersonal life yenyu vanyamondera mataura kuti mune vana saka kureva kuti vana venyu vese ava hapana here akamboita kana kuti akamboratidza kapashoni kana kuti angada kutevedzera mafootsteps enyu mukomana Farai anofarira zvemusic ndakatomboshanda naye ndichifunga pamwe achadiwa achatoro basa randiri kuitawo achiendera naro mberi tiri company inonzi Last Power Masaso and then ndakaona kuti anga asina shumu aida zvekuita DJ anonzi DJ Unique ndo zita ranoshandisa anotoita zvo DJ but right now akaenda South Africa uko ndakaona kuti akuzvifarira manje asaka kutoenda kucollege manje engineering fortunately sisi hatina kuenda kucollege takaita zvekudzidziswa nemuromo iye atoenda kucollege just sitting there saka. Seeking for strategic solutions and engagement in the mining, agriculture, and enterprise sectors? If you choose Magic Communications and Media Advisory, you have made the right choice. We are leaders in strategic communications and stakeholder engagement. We scan, we engage, and we tell your story through our different channels: YFM, Great Dot News 24, Great Dot TV, and our social media platforms. Apart from providing tailor-made communication solutions, we are also fundraising experts with integrity, transparency, and accountability. Not to mention that we excel at organizing and managing events. We are impact-driven, result-oriented, and affordable. For more information, call Rudo on 078 025 441 or Kudzai on 0777 541 965. Magic. We scan, we engage, and we tell your story. Ndinokuchingamidza zvakare kuchirongwa sungura muchinga dzese uine nemambuka dzesungura popo pano pa ya FM 91.8 kana kuti 101.9 nasi ndiri kutunga inini ndina vabhotho nyamondera vanova veteran producers zvanambo tanga tichikukurukura wanga uripo anyways tichifambira kumberi vanyamondera nguva yedu ndoisingachatitendere handiti 0717605027 ndo WhatsApp number 0718335890 ndo namba yematext messages musakanga mwaka kuti pa Facebook page yamambuka dzesungura popo zvinenge zvichiwanikwa live malive interviews nezvimwe zvezvo zvakasiyana siyana information yamunenge muchida kuziva endai papapo bondo like ushare ukomenda tichienderera kumberi tisatatura mafemo vanyamondera manga musanangura nawo yekuti music yazvo vanhu vakuridza vaizvozvona kunyambira vaizvo zvakuda kutevedzera kuti ningi so anenge akupedza nguva yake achitevedzera uyo hasina kaunique kake kuti iye anga achibudisa zvake ari oga ndezvipi zvamunofunga sokuti zvingaitika zvingabatsiridza kusimudzira kana kuti tidzokere panguva yekuti taiziva kuti tinenge tichizosungura yenhingi yakasiyana neyaningi yakasiyana neyaningi uya aigadzira zvake uya aitwa nemuridziro wake wakasiyana uya aitwa nemuridziro wake wakasiyana tingadzokera sei ipapo munoona zvinoitika kazhinji kudhara kwakune marecord companies akatagama ZMC naRTP zvangodada saka ndo waisponsor marecordings mazona saka taitumwa isusu kunofamba tichitsvaga magroups atinoona kuti ane potential yekutengesa handitika saka taitosarudza magroups iri munorekodha handitika saka mazuva ano zvangu kuti kana munhu ane mari yake anoenda saka pasina control ndo zvinonetsa manje asi vanhu vane talent variko kazhinji kacho unoona kuti vanhu vane talent vamwe vacho havatombona mari yekuenda kustudio because hapasina ari kuvasponsor vamwe vatorira mudzimba mukana mumareserve kuti hani mari yacho kuenda mustudio but atingi mataura nyaya ihombesa vanyamondera yekuti maifamba kundomema matarenda muchiona kuti uyu akakodzera uya manje poshe izvozvi hapana munhu anondiudza kakuti ndongoenda kustudio kwanga I think inyaya ihombesa vadauri kuti vachiseka watotizawo paredio poshe ari kuseka ndinotenda zvangu zvakanyanyisa vanyamondera aiwazve saka ndoda kubvunza mubvunzo kuti tinoona sekuti inyaya yeteknology internet yakauya nditika ndo yakaita kuti zvimwe zvinhu zvanga zvichiitika zvanga zvagara zvichiitika zvinge zvichichinja
ndoda kuti mungotsanangura kuti iye kuuya kwakaita indaneti tichiuya kunyaya yedu yesungura yakaita zvakauya for the better here zviri kubatsira here nerimwe divi kana kuti aya hazvina kutombomira zvakanaka kana dei zvaibvira zvaidzokera hedu kunguva yeZMC nguva yeGrama Records nguva yakatopfuura because kuti uchaona mamadziski aya ekudhara aya nemakaseti aya mishini dzacho hakusisina pazachagadzirwa saka unotofanira kutoadopta kuchinja kuti wapindirana nezviriko mazuva ano waone kutengesawo music yaunti online pane maopportunities akawanda ekuti munhu unogona kutengesa online but ingoti zvedu vazhinji vedu vanhu mwamwe wacho hatisiri professional tikanasa kuita professional tichiapproacha music yedu seriously sebusiness chairo chairo zvine market paonline. Ndinotenda zvakanyanyisa Vanyamondera. Tichidzokera kumashure manga muchiti makafamba pana kona yenyika ine makanga musingazivi maizviita setoona kuti pakanga pasina indaneti pakusina zvemafoni pakusina zvechi vanhu vaiziva sei kana kuti maingokarika masvika muvhillage medu tongoti mangu ndemangu mandinobva mu23 kubhikitaka wobva wangosvika Vanyamondera woti pane munhu anechipo maizvifambisa sei? Okay, kazhinji kacho ndingakupai muenzaniso tati neprogram paradio Saturday yabuda mumhanzi kuGrama ndipo zvaianaunzwa ipapo kuti kana pane vane dzimbo dzavanoda munogona kutumira mademo makaseti kana vanenge vari padhuze vachizigona zvo studio yedu chatinenge studio 2 yanga iri free kuti every Monday taita maauditions mabhenda aiuya ikoko kustudio vanenge vachikwanisa vasingakwanisa vaitumira makaseti dzimwe nguva makaseti aiuya asinganzwiki zvakanaka ndo panda zviri kufunga kuenda saka ndingati kupai mufananidzo wevakomana veNjerama Boys Salabano vakatumira kaseti but yanga isinganzwa yanga ichizhezhera saka takatanga kunyorera matsamba right muri papi muri pakadii pakadabva kuti amene uchaziva ngosita kachikoro kacho tapfura muZalabano gore ili yanga gore Kuma 2099 saka ndo time yacho iyoyo tibva tatanga kunyorera ndikati okay chiregai ndiuye musi wakati ndikuteererei right kazamuka ngosvika muZalabano mukatoda kuenda kuchikoro chakati munyora saka ndakasvika ipapo rainge yabva kunaya rini ndabva ndasvika ipapo ndakasvika ipapo 6:10 ndabva ndabvunza kuti ndoda kuenda kuchikoro chakazvanzi mukaenda ikoko hamudzoki munononyura vanhu varikuiswa nemahelicopter hamuendi saka tabva tapepesana ipapo saka ndikati ndikatimbozorora ndakuzobuda manje around ndakagara papo 2-3 hours ma1-2 ndakubuda ndakudzokera ndangona twantu yasvakabata magitari kugadzira so takazara madhaka tikafamba 30 kilometers tabva makusenta zvoti hamugona kusvika saka time wakataura kuti tikabva pakusenta tokubatai muri panapa ndanda kutobuda ndangomira ndikati vakomana vanhu ndikati handimo Vanyamondera ndikati ndikati hatiso taona kuti hamusviki saka tafamba 30 kilometers akasimba ndo patangotaura ngatichingoitira pano patangoenda pasi pezimunyu patangoita ndikati okay muchakasarira pakati chigadzirisa izvozvo kana mari munonyora futsamba ndodzoka funozwa zvaita here ndo basa rataiita iro ndakadzoka futi kechipiri ndopandazoti right maakugona chiuya mustudio andosaka paibuda nyanja tasikambopinzi chinhu chatinoziva kuti hachina musoro mustudio wakati ya FM 91.8 kana kuti 101.9 chirongwa sungura mutunga dzese wine nemabukadzi osungura popo Vanyamondera tichimhanya anditi machaura mimi kuti makafambira naNjerama Boys maybe mungangolista vamwe mamwe maartist amakashandidzana nawo kusvika pane nguva muchiri kurangarira vacho mandigone papa ndakashanda navanhu vakawanda ndingangoti vanongangoya musoro vana Lena Dembo ivava vana baba namai Charamba vana Thomas Mafumo vana Oliver Mtukudzi vana Kiyama Boys neorchestra mbiri kwazvo yacho yakazobuda ipapo vana Mitchell Jambo vana Zimbabwe Chacha Kings Dera Ngwena hapana handifungi kuti pane artist yamusinakisa ruoko rwake like artist yakudhara handifungi vazhinji ndakashanda nawo kune vamwewo of course zvakaita naJohn Chibadura vanga ari kukambana taikukwiddzana nayo ZMC saka iri kuti vaone mumwe producer aiwa ndinotenda zvangu zvakanyanyisa Vanyamondera nekutsanangura kwenyu kwakanyanya maybe takungoenda edu kumagumo kwechirongwa chedu chezora nhazi mungambotsanangura rimamwe mafun moments like mbosheya kuti ninguya paimwe time akazouya akakreka joku rakadai kana kuti uya akazouya akadai mustudio zvamuchiri kungorangarira zvakanga zvichiponakidzwa panguva yacho ndingangopai muenzaniso mumwe chete wekuti pane mabhendi ekuti kana auya unototi maizveka
kuti wozofara akwenda kuti apedza then pane vamwe wati wakauya wainzwa kufara wainzwa kusununguka nokuti vanhu vanga varondo open zvakati aleka munhu anogara achingotara machingoseka nana dembo saka vanhu vatata kutoita relationship nawo yekuti personal relationship kutoti zvazvatonaka zvinoona mukoma somawaya tinge tichindirana tichasiya akapotsa make a joke of it manje kune vamwe vanga vane mamudzi vanga vane mamudzi iyo kuti unoti maiwe nhasi tobuda munhu zvakanaka ndiri kuti memba takamboita audition vafauya mumuchinda so nekabhukitari kake so akapfeka kepisi yake nemagambutsu tangoti haitrouble aita audition anga asingambodzi makotsi aingodai gitara neno zvaingoitwa ipapo achiimba tikati mukoma zvinhu zvenyu izvi hazvisi kuita sika no Bob Dylan ndakatanga ndo zvaitanga achiita izvi and anga atotsamwa kuti tarambire kuti arekodi akatobva ikaota sodaidza security adzindo dzanga kurambira mustudio saka unogona kuona vanhu vakadaro anongovakoya amebhebha ameno zvanenge wajira chichi ya unoona vamwe vanotoya lead guitar ari kudza mukii yake lead guitar ari kudza mukii yake besi vari kuimbawo zvake zvichideungana unoona zvakawanda but makanga musinganyari kuudza kuti apa hazvisi kuita nokuti ukanyaraka waakuzova rekodhaka wakutouraya company because zvaidhura stere kurekodha achigadzira manhenga marekodzi aigadzirwa nezvakawanda maplastic acho zvaidiwapo zvacho mishina yacho inobvisa pakitepi ichiisa panhingi paya neinozopresa zvamaboilers aidiwa saka zvaidhura but tichita senokuuya kweindaneti tikuona kuti technology kuya kwaya yakaita zvimwe zvinhu zvinenge zvakachinja pane zvamunoti zviri right zvakachinja nekuti nditaura kuti pakanga pane nyaya yekuti zvakanga zviri stressful kugadzira music yacho kuti izvo pachange up ya tingati patechnology isusu yakatibatsira kuti musically generally vanhu vakugona kutengawo equipment yavo kaequipment kwavo kumba ufanira kuita kana chida kuti kana demo rake rinotonzwikawo zvakanaka kana mumwe motogadzira chaizvo but I know kuti zvangu technology yachashandisa kudhara inoti analog isati yadigital yachashandisa zvimatape zvezvi mariro zvezvi overseas autodzokera ikoko futi because of that zvine warmer sound than digital sound zvakutotsvagwa futi izvo kuti kutora zvimwe zvatose muscrapyard wozvigadzirisa utanga futi kurekodha because pandakamboenda kuuk ndikambogara ikoko ndikapinda mune imwe studio ingati Northampton uko ndikaiona machine ndikati you still using this because tiri kuenda kudigital tiri kusiya zvika iwo uri kudzokera ikoko zvikanzi mabhendi edu emuno mazhinji kachirekodha they want to record there vazotora zvavo zotransfer wesa padigital mix because it's easier to work with apa digital because you can see and you can hear kudhara zvacho zvemusansanzire cheti apa unosa kuona wave rakuti apa pane problem pakadai asi kudhara mainguwa waita zvekuhot apa pane problem saka mawaves aya munenge makatoisa pascreen kudhara maita zvekumanzwa taita zvekumanzwa ndipo unoona kuti chipo aiwa ndinotenda zvangu zvakanyanyisa vanyamondera maybe handizivi zvangu mune here maonline classes chekuinda kakuindaneti ani mangotaura kuti tikinda kuindaneti kuda munhu anenge achida kudzidza vanoda kudzidzisiwa kumaster music zvamanga muchara kuproducer music iyo kuita zvesungura mune here maclasses amuri kutora ndingati zvangu inini kwete asi mazuva ano zvamutoa zvaindaneti zvakazara ipapo zvokuti iniwo zvinhu zvasina shona zvinototsvagwa ipapo chizoona kana payoutube paipa zvakawanda but sometimes vamwe vanoda teacher because vamwe vari vega zvinowanetsa I know kuti mumwe achiita zvekutaurwa hence on kuita zvakati zviri nyore kwaari pari kuti angoerenga because sometimes even ndomboona kuti kana ukatenga kana kuti stove urenga main section utatsa kunzwisa zvikumboniwa asi ukaona zvichiitwa unobvazoti okay zvinodai saka information yese yamungada iripo zvinenge zvakuita nekuti une chipo chakaita sei nokuti zvizhinji zvacho iart music nekuproduce iart zvinenge zviri mauri kuti unozvigona here saka imi mamuchitaura zvekuti kare maifambira ko izvozvi zvitomboti kuno mumwe munhu anenge ari zasiku kupikita kumusha kwangu ndokwega kwandongotaura anenge achida kuti anga achinzwika anogona here kukutumirai dhemu rake mukamufambira kinda ikoko handizivi kuti mundonzwa kana kuti handizivi kana kuti chimbouyawo kuna studio diri kuno kumasvingo mutinzwirawo zvatakaita handizivi muchiri kufambira zvamaita kare yes kumastudio ndodaidzwa kwakawanda sterek college of music nobodaidzwa kumboteerera vanonzi chii vamwe vacho music crossroads kwakawanda ndomboenda chinobatsira vanhu ndobatsirwa but obviously since ndakuzvisponza ndege kuti ndizobekita uko
zvakuda mama kutaurirana ndosvika kosei toita sei asi panenge chidiwa kana chigona ndinosvika aiwa chirongwa sungura muchingadzisa pano paya FM 91.8 kana kuti 101.9 mwine mbamukadzi osungura popopo usakangana kufollowa kulike kushare kukomenda Facebook page ya FM not 8 ya FM Facebook page ya Mambukadzi osungura popo inoti Mambukadzi osungura popo iva vaBhotho Nyamondera vari popa Facebook ne page yakanzi Bhotho Nyamondera saka Nyamondera muchitaura ini mashoko enyu okupedzisira ekuti munge muchikurudzira munayo kuma upcoming producers ma upcoming artists esungura zvese mungamukotara muchidimbu mobva mazongopedzira nekupa namba dzenyu kune vaya vanenge vachida kuzokutsvaga yava nemidziyo dzavo eza kuti muri kuGreat Jaika makaizvo zvimwe muchitsvaga kuti Nyamondera mungaona sei kana kuti mungaziva sei izvo zvinoona mukana vachakupai namba dzavo dzekuti munovabata maybe kana muchizosponzawo kuti vazinge vachifa mani mukunoti wakuzvisponza vega nokuzongobhadharawo kamari kako vobva wakuvinga ikoko vongokuhwisa kuti apa panoda kugadzira zvakanga vachiita kuna ndaparadza imisi taura izvo. Okay, ndinoti inini sezvinambotaura zvekuti passion yakakosha. Pane vamwe vanongoita music for the sake of ndingoita mbiri ndingonzwika muwireless kana ndingonzi twasikana tozondifanira kazo ndabuda muredio chidaidai kana asi kana une passion chaiyo akashoma kuti ufeli. Saka ndoti vanhu vari serious chaizvo ya wakaita kana washabatsirwa nezvimwe zvinhu togona kubatsira. This passion ndinodiwa pakuita basa rese raunoita kana ringava music ingava bhora kana ringava chi kana moyo wako chaiyo kana pfungwa dzako dzese pabasa rauri kuita ka unongoona kuti kubuda kwacho kunozonetsa. Saka zvotoda dedication. Basa rinogona kutora usiku wese uchiriita basa uzorara kuseni. Saka unoda passion andika. Saka panamba apa ndakapenda radio station ikasiya namba ndakaona 90 makuru ini vanoshita basa rokufonera vanhu 90 call me Zex amunyepe ndipo panobva watanga kufonera achiti hello ndi maBhotho Nyamondera moti woti alright zvakanaka ndafara kukuziva aya saka handizivi kuti kana musina kusununguka kusiya namba isoke vaBhotho ndongoti vatsvage paFacebook kana une nyaya iri serious yako kungonoti vaepa hai ndinonzi Poshia Musorava ndandichida kuti mundibatsire nechakati I think ndo zvinenge zviri right Facebook ndiripo paparina nepapa aiwa ndatenda zvangu zvakanyanyisa vaNyamondera.